into soul food, and the bishop is in the building. Good morning to you, Bishop. Koimi kanjani? Ndinofara anasi makachena shem. Ko nhasi. Aiwa munogara makachena pazvanhasi. Ndikuradzika kunge ndirichi. Aiwa nhasi mutori mufundisi. I feel like ndichangotanga ngoti zvoni forgive me Father for I've sinned. Reurura. Yeah. So you can catch soul food on our Facebook page. We're getting into it shortly. But before we get into it, Bishop, I just want to pick your brain a little bit on our training story for today. The headline reads, "Men wakes up from a 3-day coma." So now it is alleged that a Nigerian man collapsed into a coma after finding out his wife owns a home they've rented for 10 years. So this divided social media, with some women praising the woman for being able to con her husband for over 10 years, also citing that some men are not productive, while some men were advising this man to divorce his wife and claim half of the property. 10 years vachirenta. Right. Achibhadhara rent muimba yemukadzi wake asingazoti muimba yemukadzi wake. Okay. Kana tichizoda kuti nyika iwe inogarika zvakanaka. Ngatigone kutora ma-issues as they come. Zvisinei ne what we think kuti gender yakati inoita zvakati. Yeah. Kana munhu atadza wakareva nhema, let's not encourage what they did. Because tikadaro, we are also destroying the person. Kana akatadza, let's call out the sin and deal with the sin. Kana ari murume atadza, ngatisati varume ndo zvavanoita. Amuzera kuti varume vanoita zvavakadzi. And all that. But tikudaro, we are planting wrong seed even to the next generation. Saka izvozvo zvokuzoti muzotanga kuti hey, ama 2000 avaite, but ndimi kutaura kuti auyo akagona. Muri kuzvitaura ama 2000 akateerera. Saka muzoda kuzomudzora sei. Saka kana zviizvo kuti uyu munhu uyu akachita munhu wake for 10 years. Ngatingoitai call a spade. Yes. You can't have marriage like that. A covenant, I operated that way. Uyu mudzimai I operate akabuda mu covenant. And murume uyu kana amuka ngaazvizive kuti everything else may be the lie. Chaanofanira kutanga kutobvunza kuti unonzani. Chaizozita muchechichi. Woenda kwamudzvito unotsona kuti zviri pachitupa ichi ndo zviri ukweri. Because we do not know what's the truth about this person. Yes. Sada uzokera pa factory research. Yes, ngavatangidzisa. Mazvidzwira. Yes, it is. Neku DNA kana pane vana ngavaende. Yeah. Yes. It runs deeper. Yes, please. So his name is Bishop Musikanzwa of City Gates Ministries, and now we get into soul food. How's been your weekend? My weekend has been a blessing. Okay. That's why today ndanzwa muchiridza kambwaka anzi chikuwafundisa aita sei. Ndichakupaika ndapedza show. Most ndingazoteerera makudrive. Ndanzwa kunge zvaari kutaura. Anzi kuma one on one kumuri kuita sei. Zvine chekuita nezvandoda kunditaura. Okay, what are we talking about today? The God of the bad boys and bad girls. Ma? Yes. Okay. Yeah. God of the bad boys and bad guys. Yeah, and bad girls. Okay. Okay, so Genesis chapter 9 verse 20 says, Noah, a man of the soil, proceeded to plant a vineyard. When he drank some of its wine, he became drunk and lay uncovered inside his tent. Right, so kunevari kuona pa Facebook, you can see how I'm dressed today. Ndakapfeka hembe dzinopfekwa navafundisi kunyanya kana vachienda kunoradzika vafi pamisangano. You know, there's a dress code inopfekwa navafundisi vakasiyana siyana. Yes. And most of the times izvozvo zvinobva zvatiita vakarurama. Right, nhasi tatoita kuomberana naLeo kure nekure kuti asandizadze zvitema zvake. Right. I that's how people see us. You see? And then even isusu vanchu tinopedzisira taalawa zvinhu izvozvo to carry ourselves. We get carried away. Yeah, we get carried away nazvo zvekupedzisira taane maybe spiritometer yatinomezhesa utsvene hwavanhu. Zvimwe zvacho zvokonzeresa kuti even zvatinoparidza zvatinotaura zvivharire vanhu vari kutsvaga Mwari kunze. Unoona zvakaita chechi zvezvi, mufundisi usati waparidza ziva kuti muchechi mawauya kuzoparidza izvezvi mune munhu akatendeuka last week, mune munhu atouyawo haana tombotendeuka, arikuda kutonzwa kuti Mwari vari kuti chii neupenyu hwake. But most of the sermons that we have preached has left people without any hope of even wanting to try. Kunyatsonzwa kuti but inini I don't think kuti I fit
kuti ndiswere naMwari wacho. There are people who have preached to us zvokuti unofunga kuti akapedza kuparidza anobva atorwa nekamupupuri kake dzokera kudenga bva unogara ikoko sande futodzoka ouya kutiparidzira kunoko zvokuti at the end of the day kana effort yekuda kuti tiite what they preach into practice hatikwanisi, tinofunga kuti zvinogonekwa naivo chete. So we have given a picture yaMwari akabata shamu ari kungoti wese atadza orova, wese atadza orova. Ndisati ndaenda any further, Noah ari kutaurwa panapa uyu ndiye murume ega akasurvive the flood. Yes. Right. Ukanotarisisa uchaona kuti Noah zviri kunzi Mwari paakafunga kuparadza nyika yese zvinonzi and Noah found favor in the eyes of God. Noah was not holy. He found favor. God. Saka kana uchinzi wawana nyasha, it means you are being given something that you don't deserve. Paflood iyo iye Noah waifanira zvakare kutokukurwa nemvura zvakaita vamwe. But mumaziso aMwari ndokubva awanirwa nyasha, ndokubva Mwari vamupa secret yavasina kuudza mumwe munhu wese. That's what made Noah and his children survive the flood. Asurvive the flood, wabuda mugwa. Zviri kunzi wakabva ava murume wevhu, ndokubva arima muzambiringa wake, apedza ndokubva agadzira hwahwa hwake. Zviri kunzi akagadzira hwahwa zvekuti akaonwa akadhakwa zvekurasa hembe. Aumana muda kundiudzai imi kuti Noah chikokiyana ichi akachidzidzira kuchibika after the flood kana kuti waichigona. Bosi kana uchigona kubika chinotodhakisa zvekurasa hembe. Iwe isu ini ndakurira kumapurazi kwaitoziva kuti kwaakadzi Manueri ndokune hwahwa hunodhakwisa vanhu zvokuti haikona. Zvokuti vanga vasingagone vaizoguma vakuisa kachasu muchikokiyana chiya kuti zviite nekutadza kuhubika. Ukaona wakuhubika zvinodhakisa vanhu zvekurasa hembe, it means uri brewery already. Which means God knew the mistakes that Noah had. He knew the mistakes that he was going to make and still decided to show him kindness. This is the God that you serve. Most of the people that we celebrate in the Bible, there are people who had serious skeletons in their cupboards, and yet God showed them mercy. Why don't we preach that same God even to others? Why is it that when it is our turn to preach, tinoita sekunge takawanikwa naJehovha tiri pagomo takamirira? Sei tisingaite nge takawanikwawo kubhawa kwanga kuine vamwe? Kuti makanyururwa from where you were. You see now, kana Mwari achinzi ndiMwari waAbraham, Isaac naJacob, makambovacheka here? Unozviziva here kuti Abrahamu wakatora maid akamuitisa mwana, amuitisa mwana paakazoona kuti aane wake, iye nemukadzi vakafurirana kutora maid vakamudzinga vakamusarira murenje, akadzengaira nemwana asina kana chekudya asina kana chekunwa, kusvikira mwana akuda kufa. Zvakatozoita kuti Mwari atumire mutumwa kuzoratidza Haga mvura kuti mwana ararame, asairirwa nababa vekutenda Abrahamu. Munozviziva here kuti Isaac wakanyepera Abimeleki kuti Rebeka iyanzvadzi yake, ndobva azoonekwa achimubata-bata zvakanzi newe kuri kudai sei usinotudza kuti mudzimai wako. Isaac akaziikana nekunyepa. Jacob achataura zita rake rinongoreva kuti tsotsi. He stole a blessing, he did this. Yes. And yet God identifies himself with such people. Unozviziva here kuti Jesu paakauya pano ainzi mwanakomana waDhavhidha. David mune idea naye here, mune azomukete here background yake. David akauraya munhu kuti atore mukadzi wacho. And yet Jesus identifies himself with such a person. Saka Mwari wataakuzenge taakuparidza isu ndewerudzi anoita kuti kana tamuparidza vamwe vafile kunge havafite muna Mwari iye. They are not worthy. They are not worthy of that God. Ndauya kuzokuudza kuti Mwari uyu ndiMwari wemusikanzwa. When you feel like there is something in you that disqualifies you from God's grace, it means you are the candidate of God. Inzwa, hakuna munhu anoparidza zvandoita izvozvo asina dzungu. Itoziva kuti kune kumwe kwakabviwa musoro usingatore mushi, Mwari akatanga kurovedzera. Haugone kuva nerevelation yandoburitsa pano kana wakadzikama.
panel beating. Itsika yaMwari yekunotsvaga vanhu vakazengaira. Itsika yaMwari yekunotsvaga vanhu vasina kukwana. Ivavo ndo vanoda kuzviratidza strong mavari. Why? Because 1 Corinthians chapter number 1 verse number 27 says, for God has chosen the foolish things of this world so that he may confound the wise. I don't know why vanhu ndo maimfundisa. Musatomboda kuti kwakazvita maimfundisi sei. Pasi yake akambodai so akamboonekwa kwakazati. ndiMwari we-bad boys and bad girls. Mabaddies. Ivavo vacho munofunga kuti havaqualify. Mwari ane tsika yekuda kunozviratidza kuburikidza navo. Munozviziva here kuti Mwari pakachuzwa Matthias nechechi after Judas Iscariot azviuraya, Jesu ayadzokera. Mwari havana kunyatso approve Matthias nekuti akachuzwa nemujenya. Who did he go to choose? To replace Judas as the 12th apostle. Akaenda kuroad Damascus. Ndokunotsvaga mukomana nemusoro unopisa. Asingachinjika, anofamba akabata bhemba, achibhemba vanhu. Zvikanzi uyu akanyatsofita kuva muapostora wangu. Paul atendeuka aita akasvika pachechi. Maashazi, mabishopu aiti mwanda. Usara akamira ega. Kochiya hatisi kuzota ada kutiita sei. He is the man who then wrote the larger part of the New Testament. Mwari mashayawo here vanhu vakarongeka. Zviri kunzi pavakanga vakuda kuchuza another apostle, anzi vakati ngatitsvagei munhu ari upright, ngatitsvagei munhu asina scandal, ngatitsvagei munhu asina waakambohati break, timuite kuti ave muapostora. Ndobva pasarudzwa Barnabas, ndobva pasarudzwa Matthias. Right? Barnabas ndokubva adyiwa nemavhotsi, ndobva pachuzwani Matthias. Makazombonzwawo nezvaMatthias kuti pana akamborwara flu, Matthias akaporesa. Aiwa, ndowekuchuzwa nevanhu. Mwari akati handisi wegudhu, ndiri kutsvaga vacho ivo vane background yekuti akatarisa haade kutarisa futi kechitu. Nemhaka yekuti isusu tine kwatiri kubva tiri vanhu vekuti kana tikati fambe, kana zvikanzi Mwari afamba sei, ukacheuka so ukaona kwauri kubva wega, unoona the goodness of God. Unoona the goodness of God. You become so humble. You know this has nothing to do with me. Inini ndakaipa enough zvokuti Mwari angamundishandisa zvakadai. This can never be my power. This can only be God. So what is it that you have done? What is it that you ukafunga you think God cannot approve of you? Ndauya kuzokudza kuti hakuna kana one chivi chakasimba zvekugona kudarikira simba riri muropa raJesu. Whatever you have done, most of you have backslidden because of what you have done. Some of you have done terrible things and people have known them, even kuchurch kwawaipinda, and they spoke about you over and over again, and you felt like you don't qualify ngorum church and you stayed at home. Listen to me. Jesu haapinde church. Church ndo dzinopinda Mwari. Unogona kunge wakakanganisika kwawakaenda, tsvaga kumwe futi kuri kutaurwa zvezita rake. As long as church iyo ine chekuita naMwari, as long as church iyo ichinamata Mwari mumweya nemuzvokwadi, go and seek God elsewhere. Hakuna munhu akanaka stereki pano zvekuqualifya denga kudarika mumwe. Even ndakapfeka kora zvandakaita zvinozvi, you do not know what is inside. You do not know what I am hiding. Some of these clothes, they are covering a lot of nonsense. You are not the West. You are the chosen. Jesu paaideura ropa unozorera wanga usati watadza physically, wanga wangotadza pamweya, but akatoziva kuti ucharinida. Why don't you make use of the blood of Jesus Christ? Wakaita fambi ukaita sei. Unozviziva here kuti ambuya Jesu vaisabvira paJeriko apo, Rahabhu aizikana ndiye aitambira vanhu, and anga ane kawindo kaipinda maboyfriend. But ndo makabuda imomo lineage ya Kristu. Itsika yaMwari yekungotena zvinhu into something else. Unozviziva here kuti Bathsheba kunyange akanzenzereka naDavid, because akadzoka pamberi paMwari, because David wakatsvaga Mwari, God had no choice but to bless them with the greatest king ever to live, Solomon. Unozviziva here ndikuremind kuti King Solomon mwana waBathsheba, the Hittite. Waizviziva here kuti mune zvakaipa zvanga zvaitika vakapanishwa naMwari vakafesa zvese, at the end of the day makabudiswa chakanaka naJehovha.
Mwari ndiye ega anogona kutora chinhu chane madhaka ogona kutora madhaka iwayo omuumba something that is better. At one point Jeremiah akaendeswa kumba kwemuumbi wehari ndokubva aona the potter aumba something else, and then when it didn't come out well akabva apwanya chinhu ichocho ndokubva atanga kugadzira some other precious gadget. Zviri kunzi Mwari akamuti enda unobvunza Israel kuti handikwanise here kuita izvi navo if they just allow me. I'm here to minister to you, my sister, my brother. Why can't you allow God to remold you again? You can become the best version of yourself. Vana vafi vakakanganwa nyaya dzako. They will always want to remind you of the things that you've done wrong. Thank God they are not God. Listen to me. Do you know that the people that are speaking about you, they have done worse things than you have done? Saka sei vachinditaura vanhu vanongofunga kuti ivo ndo vanodeserve a second chance, not others. Wacho ari kuparidza iye zvakati zvakazodai akatodaro nezuro akareurura akatenda kuti ropa raJesu rinokwanisa kumusuka. But izvozvo same message iyoyo akana akuipa vamwe. Iye right. Maybe you've been a bad girl. Maybe you've been a bad boy. Muna Mwari mune portion yetype yako iyoyo. Vamwe tikakuudzai kwatiri kubva unotibvisa pamicrophone unoti hamukodzere kuparidza machawa dzokerai kumarawi. But God has been gracious. Taifamba tichimhura Mwari tichitaura kuti Mwari mukutaura kuti Mwari aidanana naMaria kuti azvare Jesu. We have said all those things in ignorance, but Mwari wakaregerera mazuva ekusaziva. Now I'm calling you back to Christ. Dzoka kuna Mwari, usadzoke kuvanhu. Vanhu always judge you, but God can see the best in you. Provision yeropa itoripo kare, chauri kungonida kungotora ropa raJesu ozvishamba oita move on, and you see what God can do with you. Thank you. Hey, very profound. Hanzi ndikunakirwa neshoko pakusvika kuda kunzwa kuridza bhero remota mandakagara. Beautiful word. Thank you so much, Bishop. His name is Bishop Musa Kamisola of City Gates Ministries. So now, Bishop, how do people get in touch with you? Church, we have got an all-night prayer this Friday. You can get in touch with us. Tinowanika pa new Fantasland, opposite Eastgate. That's corner Robert Mugabe and 2nd Street. Church knows the City Gate Assemblies. Tinotanga na 8 muso Friday, and then Thursday totanga na 5 to 7, and then on Sunday from 9 a.m. to 1 p.m. Same place. Then pa church yepa phone inowanika pa plus 263 773 115025 773 115025. Kana uchida kupinda mgroup and we have not answered you, it's because of the traffic inenge pa phone. Kindly resend the message so that you know yapa msoro, and then we will add you. Our apologies for the delays kunewa tinenge tsata responder to. And then Facebook page rakanzi Dr. BMC. Inina leweta pets. Thank you so much, Bishop. On the notes today, we write, Hanzishi, no matter how bad you are or how much of a baddie you think you are, always make your way back to God. Thank you so much. Right. We are Star FM as sounding good all the time. It's 10. It's time for the news. This is Zim Papers.